Ngom. Wadi. Kana kana munda sapa. Usiya china kuzibisi. Chilebwa. Hapana kana vanhu Jesu ndatopinda ndine bhusha. Kwenda? Hapana kana wani munhu since morning ndagara pana. Ndatona muta pandina kungori pamwe. Pana dhira. Mvura yatokodhazi Jesu. Unototonhora. Kana vari kupiwa tofani nzara tofani nzara apo ndatoka ndatomboiswa makeup manje unoziva nemagirazi kukurawa dziko hakuna stiwan hakuna chero ndikaiswa malashes hakuna yana kana guchi kana ndiwo guchi madzimai vanonyumwa inoona vana vashauri toita sei mari yacho saka kana uchiva kuchiita zvekubhilivisa vanhu makeup inogeza makeup une aruva nice titora bhegi toita like wariwa makeup uchida kuroisa vanhu kuteuro atiche mari ndivana uri but ndambudzwa ni mangwanani era masikati era maneru era usiku Yata, yatimo ranga dai. mangwanani era masikati era maneru era usiku era mangwanani. Check it. Masmira. Wakati kunubiwa. Redzinza unodei wakanzi kudina Joshua. Redzinza unodei wakanzi kudina Joshua.